We dominate the territory. We are dominating all. Not about my levels. Higher. Higher life today. Higher life is mine. Higher life is mine. We are living higher
Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Patinoomberera president worship ichigara pasi. Tinokutendai vana mama nana baba, vakomana nevasikana, ndokutiimbira zvakanaka muimba yaMwari. Kereke, haleluya! Ndinotenda. Chiitiko chandifadza muzuva ranhasi ndechekuti the very same mapurisa aiuya achiti muri kuita noise ndo vanga vakabwairisa mota malights vachititungamirira kuti tiuye panapa. Ndawava makanda vachiti ngatimboya vayeuchidzai ava ndinovaziva ava. Ndikati aiwa munhu waMwari. Ndinotenda. Kereke takasimuka. Regai timbosvikawo patino acknowledge the presence of the Holy Spirit in this house. Pano pane umwari pano. Hallelujah! Ndinotenda. Tichakamira kudaro. Ndinogara ndichitaura ndichiti we are indeed blessed. Takakomborerwa. And if we are to count our blessing, we are blessed to have Baba na Mai Mufundisi Jiriji. Vanhu vanotitira zvakanaka, vanhu vanosimudzira mweya yedu. Our visionary, you can even see the vision. Muzuva ranhasi. Regai timbosvikawo patino acknowledge our presence of our pastor. Tichingoti come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you. Vamasuka vari vice chairperson vedu nevamwe vana baba vanobata vari mudareri. Tinongokutendai inzwa yokugamuchirika muzuva ranhasi. Regai ndiri paipapo futi ndiisewo ruremekedzo rwangu kudarira namama rinotungamirirwa naMai Mufundisi. Ndichingoti vana mama inzwa yokugamuchirika muzuva ranhasi. Regai timbosvikawo patinokwazisawo macomrades. Men fellowship. Can you just please wave your hand? Men fellowship. Macomrades, hallelujah! Tinotenda. Regaiwo ndikwazisewo bokawo randinotungamira. Revakomana nevasikana. Do we have the youth in the house? Ava vanongoti kanyanukana navo. Do we have the youth in the house? Aiwa ngatitaridze presence. Ngatitaridze presence. Hallelujah! Tinotenda. Regai ndisvikawo pandinomoresawo futi mateenager. Ava vadi zvemeremere ava. The teenagers say, where are you guys? Where are you? Regai timukwazisawo mateenager muimba yaMwari muzuva ranhasi. Mateenager inzwa yokugamuchirika muzuva ranhasi. Handizivi kuti Sunday school yainda kwayo kwere kana kuti iri pakati pedu. But kana chero isimo vana mama ngatingoitawo kameremere tichi acknowledgewo our own children. Ngatingokwasisawo Sunday school. Hallelujah! Ndinotenda. Now ndisati ndanyanya kupedzesa kukwazisa. Regai ndimbosvikawo pandinopa nguva. Let me just give our counselor just a few minutes, probably 2 minutes, just to come and say one or two words. You feel free to come to the podium, Mr. Ioannis. I must say, when I woke up this morning, I certainly didn't plan to be in front of you all today. I
planned on joining your march because I was the one that gave permission for it. But I must say, I'm very glad to be here today in front of you. You have openly welcomed me as one of your own, and in today's society, this day and age, you don't find that very often. It's reality that we live in, that most times you're pushed aside. You are not pulled in and made part of the whole. And that's why when I was sitting there and listening to this beautiful music, to our singers and dancers, living out the gifts that they were given, it brings me joy. It really does. Because in 1 Peter 4 verse 10, it clearly states, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. And when I see people live out their passion with the gifts that they've been given, it brings me joy. But I don't want to take up much of your time today, because we're all here to listen to the message that the pastor will give us. But what I am here to do is to serve you. Not just to serve you as your ward counselor, but to serve you in fellowship with your faith. Because as a ward counselor, I also have religion, but it is not my job to determine what is just. It is not my place to choose which version of God I like best. It's not my duty to serve this country alone. And it better not be my goal to simply serve myself. I serve the Lord, and through him, I can serve you. So thank you very much for welcoming me. I look forward to bringing this time with you, and this will definitely not be the last time that I'm going to visit you. Thanks. Thank you very much, Councillor. Kereke rekaiti musiko mangwanani ano pachinokwazisawo vaenzi vedu tine vatishanyirawo muzuva ranhasi here. Do we have visitors in the house? They can just show us by raising their hand. You can just stand wherever you are if you have visited this place for the first time. Katimbosvikawo patinouchirirawo mavhizita edu. Our visitors, we love you. Thank you for coming. Muchazosumudzwa svondo rinotevera. Toziva kuti muri vanani. For the sake of our time, regai ndikurumidza ndimanyire muzviziviso zvezuva ranhasi. Hanzi our items, hanzi our announcement of nhasi. Regai nditange ndichiti mangwana semazuva ese musi weMonday tine our normal prayer and fasting. Mufundisi vachazouya vachitiziisa zvizere. Chiziviso chedu chepiri chakananganawo neyouth camp. Our youth camp yanga ichifanira iriko vhiki rino, but yakashiftwa kuinda musi wa7 May. Saka vakomana nevasikana ngatigadzirirei zuva iri. Regai nditi musi Saturday inotevera tichangewo tine our teenagers outing. Ndiri papo zvakare, regai nditi mateenager ese panopera church service tinokumbirawo kuonai tirongewo zveurongwa uhuru. Iyi ingori yeuchidzo. Sunday school yedu vari kurambawo vachitsvagawo vadzidzisi hanzi vane zvokuitawo nechild minding and foundation. Unongoona kezvino kwava kupindira kwanenge kwati faranukei. Kana panewo vane zvidzidzo izvi kana kuti vanodawo kujoinawo boka iri vari sematicha, unokwanisawo kuonawo Professor Nyabadza kana Mai Nyabadza. Tinotenda.
regai ndingotiwo vana mama vari kuendererawo mberi nokutengesawo malogo branded t-shirts, ma-t-shirts atakapfeka zuva ranhasi. Kune vanomada munokwanisa kungonoonawo CCNS. Regai ndiyeuchidzewo ndichiti kune vane zviziviso, vane zvipo, our tithe, tinokwanisawo kuramba tichishandisawo nzira nhatu dzatinongoshandisa mazuva ese. Tinokwanisa kuitawo mabank transfers edu, tinokwanisa kuita ma-ATM deposit kana kungoisawo offering basket. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri, asi regai ndivasiye vagozopedzisa neannouncement. Ndinotenda. Kereke, regai ndisvikewo pandino acknowledge the presence of my dear wife. Vimbai. Musikana uita vatese kwemakore akati one day turusvika wa 10 years tiri tese gore rino. Takakomborerwa hedu nevana vedu vatatu, tumwe twacho tiri ikoko, but pane kamwe kanyu release kari kuuya mazuva anotevera. Ndinotenda. Kereke, regai ndikukumbirei tisimuke. Ndisvikewo pandinosiya nguva nekuzaira kwayo to our visionary mufundisi vedu vauye vatitungamirire muzuva ranhasi. Ngatiombererai maoko mufundisi vachazotora. Hallelujah. Hallelujah. Just wave unto the Lord. You can do it and we can do it together in joy, in celebration and in unity. Hallelujah. Vakafara chete. Hallelujah. Regai tigamuchirewo zvakasarudzika baba namai manhivi vanga vachicheya pamwe chete nevese vanga vachimira baba mutowasekwa in particular, one of the office bearers here present, nevese vanga vachicoordinated the march. There's a lot that was done, a lot of input, a lot of effort and a lot of sacrifice to be where we are. Mwari verugare vachikudzwa. Hallelujah. Tinogona hedu kugara pasi. My acknowledgement a lot kune vese vakaita ma pledges nevakaunza mari for us to be able to purchase this place. We are still also encouraging strongly those that have made their pledges to fulfill the pledges. We still have about 250,000 outstanding that we need to sort out in the first week of May. I see the bulk of the resources that we wanted, we got. We wanted 1.250 million. I think we have got 1 million ready with us. We want another 250 for us to be able to pay the deposit and the transfer fees. So we are plus or minus 250 short, but we made the pledges. The money is still with you. It has to be just transferred from you to the church account. The money is there, but it's still with you. So it's only ownership from one owner to another. Amen and amen. Mariacho iripo ichiri newe ngaiuye kupi kunoko. Takaita a technical glitch. Yes, Sunday school, you hear them a bit on that floor because I think from the Sunday school, they didn't do much of coordination. Hakuna chairs ku class kwao, not even one. So they could not use the Sunday school facilities for today. Maybe the oversight from the pastor and also the leaders, we thought we had agreed, but someone somewhere slipped along the way. Saka that's why mchawa wona vachidai vachidzika because havagari panzvimbo one. But starting next week, they will be at their Sunday school. Mwari verugare vachikudzwa. Hallelujah. How many are excited today? It's just nice. The environment is different. The facilities is different. You know, one thing that I've learned over time is life without activity. It's not exciting.
Life with activity, it's exciting. Everyone was preparing. They were getting ready. The momentum, the effort start to happen. Pane chinhu chandakadzidza muupenyu kune vanhu vanokonzeresa anonzi macatalyst that cause things to happen. People who cause things to happen. Vanhu vanoita kuti zvinhu zviitike. I want to be one of them and to remain one of them. Kungokonzeresa so munzvimbo dzemweya. I was so glad kuti the police, there's one lady I didn't greet here, but one of my daughters came to me and said, Daddy, this is the problem. I was gracious. This, pamwe pacho, they were tormenting us. Kuti mapaka motam road. They were tormenting us. You are making noise. But this is registered as a church. For the purpose of a church, no one should bother us. We must worship with freedom here. And also, tine chinhu chandiri kufanira ndechekuti tazadzisa chirevo cheshoko raMwari chinoti pavatsika netsoka dzako iwe tora mapabate babo pavatsika netsoka dzako iwe wedi tora muri kunzanendeta ndosaka ndazoti kuna mai nemaodzwa imba isomwe kuti I dominate the territory. We need to dominate as Christians. We need to rule. We need to dominate. We need to live a life that testifies that there was a man who went to the cross to sort certain things by the cross. And today, as an assembly, this is the best achievement we have ever done as an assembly. This is the best. But it's all because of you. Your effort, your commitment, your dedication. I always say this. There's no pastor minus congregants. A pastor has to have people behind them. Yes, it may be people will be saying, Pastor Jiriji, but this is not about me. It's about us. There are people behind this that have worked tirelessly. And also the other thing that is said in the working is Pastor Jiriji is not easy. I always want things done in a certain way. If you don't do that, I push you a little bit more. Am I not pushing too hard? But also not for the kingdom. It's important for us to do it that way, to produce results, to have an outcome. I have sat in corporate before, in corporate meetings. I've sat in business meetings before. I've chaired business meetings before. There are targets, there are milestones, there are performance milestones. This one does this by this time, at this time to produce this. So as a church, we also need to use that same method. When we have targets, let's meet them. When we have commitments, let's do them. Most churches are suffering because they think whatever they do should be voluntary. And in volunteering, there's no timelines, there's no commitment, there's no responsibility. But I insist we have to be responsible Christians, assertive Christians, and go-getters. Zvataita nhasi kumbonairwa shoko raMwari. Kumborohwa nemvura tichinamatira shoko raMwari tichiita zvaMwari. It's so important. Vangani vakafarawo seni. I may not say it the way I feel it, but inside me I feel we have done a good thing. Tanyora makorenike paruvare chaipo pabhodhi kuti zvakanyorwa kuti Mwari verugare vachikudzwa. Mfaro vakawandisa. Nasi amusikona takapfeka ma-t-shirts. Ngona Simba vana baba vari kumberi takatopfeka akafanana ndofuka iyi ndo ina Jesu mukati zvakanyanya. Kufara mimba. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run
feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you, Say it. I trust In you. in you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah, you, I trust. Say it. I Show trust me how to do it, y'all. in you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. I trust Come on. in you. Oh, Lord. Oh Lord, Jehovah, you, Where y'all at? Come on. Come on. I trust in you. I believe. Say it. I believe You are the God of miracles. you are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God all powerful. I believe. Say it. I believe. I believe. I believe. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you, Say it. I trust In you. in you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah, you, I trust. Say it. I trust Show me how to do it, y'all. in you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. I trust Come on. in you. Oh, Lord. Oh Lord, Jehovah, you, Where y'all at? Come on. Come on. I trust in you. I believe. Say it. I believe You are the God of miracles. you are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God all powerful. I believe. Say it. I believe. I believe. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya.
on, everybody, get 7 to 8. Kumbirai muchapiwa, tsvagai muchawana, gogodzai muchazarurirwa. Nekuti mumwe noumwe anokumbira unopiwa, unotsvaga unowana, unogogodza unozarurirwa. Matthew chapter 7 verse 7. Ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened for you. For everyone who asks receives. He who seeks finds. To him who knocks it will be opened. Philippians chapter 4 verse 19. Zvino Mwari wangu uchazadzisa kushayiwa kwenyu kwose papfuma yake mukubwinya muna Kristu Jesu. verenga paskirini apa. And my God will supply all your needs according to his riches in glory and in Christ Jesus. John 3:16, it's something that every Christian understands. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. For God so loved the world in this way. He gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish, but have eternal life. The Shona version. Nokuti Mwari wakadanyika nokudaro kuti wakaipa mwanakomana wake waakabereka mumwe woga kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara asi ave noupenyu husingaperi. Let's go back to Matthew 7:7. Tivomberere vano vanga vachitiverengera shoko raMwari vachitora zvavo nzvimbo yavo. Keep asking and it will be given to you. Keep searching and you will find. If you are using a manual or a hard book, a Bible, underline or highlight where it says keep searching and you will find. Keep knocking and the door will be open to you. Underline where it says keep knocking. It did not say knock. It's saying keep knocking, which means it's not an event, but it's a continuous thing. Keep knocking. Receiving and giving, they are brothers. You cannot, they are married. You cannot give unless you receive. You cannot give unless you receive. So receiving is primary to giving. So many people want to give, they desire to give, they love to give, they are givers, but empty. Their giving exists and stays in the mind and in their will, but they never action it because they don't have. Kune vanhu vanoda kuita zvakanaka asi vasina simba rekuita zvakanaka nekuti havana. You will never give unless you receive. Okay, receiving is an underestimated word where people think I receive and I am done. Receiving is a process. Utamuna aripadhuze newe kuti baba vari kuda kuparidza nhasi. Kugamuchira, chinhu chinonzi kugamuchira. Kune zvinhu zvekuti unogamuchira ka. Wagamuchira, wobva vadya, like ndikakupa chigubhu chekoko. Unomwa koko. The next activity after taking a glass of juice is bathroom.
If I give you a plate of sadza, the next thing you do is to visit the bathroom. That is not receiving. Bible kuna John 3 verse 16 rinoti ndichakupai mwanakomana ari kuda kugamuchirwa, kureva kuti panyika panofanira kunge paine munhu ari kugamuchira mwanakomana waMwari, asi haasi kudyiwa, hausi kuzoenda kubathroom. Kana wamugamuchira pane zvaunofanira kuita naye. Receiving yezvokwadi ndepauri kugamuchira chinhu chekuti kana wagamuchira pane zvaunofanira kuita nacho. Like a talent, when you are blessed with soccer playing talent, you have received a talent, but that talent, it's a task demanding thing. Yekuti wagamuchira simba rekutamba bhora, but uchiri kuda kuenda ku training ground, uchiri kuda kurega kudya mabhega, pane zvaunofanira kuita kana wagamuchira. Simba rekugamuchira harisi pakugamuchira maperishables, riri pakugamuchira chekuti kana wachigamuchira chirarame mauri. Ndoda kudzokera kuma examples are feasible. Ukanzwa munhu achiti tagamuchira pamuviri, tabata mimba, tiri kutarisira mwana, kune munhu anofungidzira kuti ndaitirwa zvakanaka ndapiwa mwana, but pauri kupiwa mwana hauna kuitirwa zvakanaka zvogumira ipapo, nekuti pari kuuya mwana chipo, asi chipo ichi chinouya chakaberekwa sebasa. Vangani venyu vane vana, hakuna munhu ari irritating kana blessing iri demanding kudarika mwana. Anorara paanoda kurara, anomuka paari kuda kumuka, kureva kuti paanomuka newe unomuka, paanorara newe unofanira kurara, paanoda kudya, kuchinja pamba, kutenga mapamba, kuendesa kuchikoro. It's a blessing yawagamuchira, but haigumire pakugamuchira. Kune vanhu vakagamuchidzwa zvinhu naMwari vakazviuraya. Magifts akagamuchirwa akaurayiwa. Why? Vakaita simba rekugamuchira, vakashaya simba rekuchengeta chavagamuchira. Kana wachigamuchira chinochengetwa, kana wachichengeta chinokura. Patiri kuti simba rekugamuchira hatisi kureva madonations, tiri kureva vanhu vari kugamuchira mapromotions. Kana wapromotwa saMD hazvirevi kuti waakuswera wakarara. You have received a responsibility. Unonzwa vanhu vachiti Mwari havasi kuita zvinhu. Vanhu vari kuda kupiwa bhega, vanhu vari kuda kupiwa mari, havasi kuda kugamuchira chinhu chinonzi talent. Even mukatarisa zvatakaita isusu vafundisi, zuva raunodaidzwa naMwari kunzi wapinda mumunda waamufundisi, uri kugamuchira ko, but ko iyi haishande kana ine makapeta maoko. Pane hondo dzichiri kuda kurwiwa, pane rwendo ruri kuda kufambwa, pane chikafu chiri kuda kutsanywa, pane usiku aunomuka uchinamata. Kana Mwari wakutigamuchidza, just like this church, we have received it. God has been merciful to us, Vatipa Church, but I can tell you, you can cease to enjoy this church as early as today. Kana tikasiya mafood creams ese nema bottle drinks ese atamwira takuenda kumba totongofuratira toenda, hapana anovhara gate, hapana anovhara gate, hapana anovhara madoo, hapana anotarisa kuti stove yasiwa yadzimwa here, tongobuda. Kana wareceiver a substance, it needs maintenance, it needs power. When you receive something that is valuable, it turns your character. Kana wakugamuchira zvinhu, zvinofa chinhu chese chaunogamuchira chinochinja attitude yako, chinochinja character yako, chinochinja maonero aunoita zvinhu. You know, vanhu vazhinji
unonzwa achinamatira mota. Mota it's a real expense. Hakuna mota inofamba nekuti madira mvura. Pane imwe mota yandakapinda iro gore rino. Ndikasvika kwandaisvika ndisina kufema. Muchinhuhwa kutota mumota imo. Mota yainhuhwa. Kunhuhwa chako chako kuti makaiswa fishi, kuti makasiwa macremes echicken, kuti but the car is nice. But muridzi wemota akaita simba rekugadzira rekuigamuchira akashaiwa simba rekuimaintaina. Kune vanhu hobho vari pano vekuti akapiwa chipo chiri paari, but chipo hachisi kurarama nekuti mugamuchiri wacho panonzi simba rekugamuchira. Harisi simba rekugamuchira maperishables, isimba rekuti chakadyarwa mandiri naMwari ngachikure, chakadyarwa mandiri naMwari ngachiende kumberi. Izvozvo ndichitaura kudai kune vanhu vari kunamatira varume, koita vanhu vane varume. Kuti izvozvi ane murume, but akagumisira rini kubikawo chikafu chinodyika? Maybe 2 years ago. Unotoziva kuti kana wakaroora munhu akadaro, musi waunoguta musi wamaenda kuKFC, but otherwise yekumba kwenyu unoziva kuti ihondo. Kune varume vari muno vakanyengeterera vakadzi. Ane mukadzi but usiku 7 simba rekuchengetedza mukadzi haana, akangoita simba rekumuwana. Kana senti chairo repfuma habvisi, kana makadii kuna tezvara haiendi, harina simba akagamuchira. Unoza chinhu chikaenda pabenziso. Rimwe zuva ndichifamba nemunin'inongo vari muno Babatino, takaona mwe muchinda aifamba nomwe musikana, so watakakura naye tikati wakomana musikana ari kutambiswa. Unoona kuti musikana yamai muziva sketi yakazara kuti meku, izvozvo ukamuona so aita kunge asina kukwana. Sketi inoenda pasaidi, famba iri pasaidi, yonzi agoni kupfeka. Iwe sketi ino painofanira kugara kana pasina pekugara. Wazvinzwa? Izvi ndichitaura kudai so many people havana simba rekugamuchira. Vanopiwa zvinhu zvichifa. Unoza patakanzi receive, vanhu vatema takagamuchira kureceiva. Kwekupiwa t-shirt takagamuchira kureceiva. Kwekupiwa fertilizer takagamuchira kureceiva. Kwekupiwa mbeu takagamuchira kureceiva. But hatina kukoshesa zvinhu zvatakapiwa zvinogonesa multiplication in us. Kune munhu andikutaura naye simba rekugamuchira. Izvozvi ndichitaura kudai unonyatsoona kuti vanhu vazhinji they murder my ideas, they murder my talents. You are busy murdering your talent, you are busy murdering your future, you are busy murdering tomorrow. Why? You'd receive but you don't have capacity to receive. I always say to people, so many people are complaining that the economy has crumbled. So many people are complaining the world is changing. But I want to tell you this, nothing has changed under the sun. The character of people living in that generation has changed. But under the sun, chicken is still chicken. Beef is still beef. Soil remains soil. The weather may change with time, but I need to tell you what changes. It's you, either negatively or positively, in relation to how you manage things that you have received. Kune vanhu vari muno, as Pentecostal churches we have been hammering, give. Ndakambobvunza umwe mufundisi ndikati maita appreciation moti ipapa kakora. After 3 months ipapa kakora. After 3 months ipapa kakora. Panokora sei kana pasina chiri kuuya.
concept of output works with the input. What gets in, gets out, may be a better product processed. But if there's nothing getting in, it means that there is nothing getting out. So giving, if you want to be a giver, you must be a 10 times receiver. And God says, give me 10%. Meaning to say he had given you 100% to remove 10%. So what God is instructing is receive 100%. Meaning in you, there should be capacity to receive. Vazhinji, people are praying, I want to be a giver. I want to be a giver. You will never be a giver. Pray much about receiving more than giving. When my father died in 2008, I loved him, we loved him, but we didn't have. I could see this man is now going to die. I loved him, we loved him, we knew what we had to do to try and save his life, but we didn't have. The fact that we wanted was not important. What was important is inside us there was nothing. I've seen parents seeing over a child dying, a beloved one going to die, knowing very well, I need a specialist, I need medication, I need this. I've seen pregnant women dying because there's no ambulance to take them from one hospital to another. And they've died in birth. Check the statistics of African countries. So many women are perishing, delivering. Why? There are no resources. It's not like people don't want, but they don't have capacity. They can't give because they don't have. But the world is hammering on give. What do I give when I don't have? I think I'm speaking to somebody this morning. Ndine munhu wandiri kutaura naye patiri kupinda muservice ino iti Mwari ndipeiwo simba rekugamuchira. Mwari ndipeiwo simba rekuva nazvo. Ndine varume nevakadzi vari muno vanoda kuti vakadzi vavo vave beta, vanoda kuti varume vavo vave beta, vanoda kuti vana vavo vave beta. But kana usina, we don't eat wishes, neither do we eat dreams. No one will be ever full because you are dreaming to do good to them. No one will be ever happy because you wish them to be happy. If you don't have, you just simply don't have. Reality kicks in. Pakunamata kwedu as Christians, let's have power to receive. Let's pray for the grace to receive. Let's pray for the grace to develop the talents dzakaiswa pamusoro pedu. Zvipo zvakaiswa pamusoro pako naMwari ngazvikure kuti uve nazvo. When my mfundisi delivered Shannon, takaenda public hospital, I was there. Mabatirwo atakaita ipapo was hard. It was hard. Uchinatsoona kuti vanhu ava havani nesu, havasi kutikoshesa, havasi kutiremekedza. Why? Nekuti hauna. Ndoda kudzokororai ndichirevesa vana vangu. Kana monamata Mwari, tendai muna Mwari anoti chakadyara mauri ngachikure uve necapacity. Mwari ngavakupe simba rekugamuchira. Maoko ako ngaabate zvinobatika. Wana simba rekurera chipo chakaiswa mauri, chakadyarwa naMwari mauri ngachikure. Rega kugara usina zvakaoma. Churches are complaining. Pastors are complaining.
vana vedu havasi kutichengeta, tiri kurara nenzara, vanhu havandidi, but wauri kuti wacho havakudi, vanazvo here? Kwandinobva kumaruzevha unonyatsoona kuti munhu waMwari anosvika akaoneka asina kubikirwa tii, kwete nekuti vanhu havadi mufundisi, but shuga yacho hapana. Vanhu vanoda mufundisi wavo, but shuga yacho havadi, hapana. Wozonzwa munhu achinamata, Mwari ndiri kunamata, vanhu ava vakaomera, vanazvo here? Kune vabereki vari kuno nevari kumusha vari kunamata vachiti vabereki vana vedu vatirasa vari kuJoburg, but mwana wacho ari kuJoburg kuno atorarawo nenzara. Imi mune nzara, iye ane nzara, haagoni kupa kana asati agamuchira. Kune vanhu vane vana seni, kana mopinda mupureya, nabatirai vana venyu vave nesimba rekugamuchira. Vana venyu ngavave nesimba rekugamuchira, murege kuzovatuka ivo vasina. Unoona kuti mwana ari kutoverenga mazuva kuti Friday ngaikwane, kana Friday yakwana obva atenga zvinokwana. Unoona mwana achicheka netsoka kubva kuBramfisher kunokonekta kuConstantia kurufu achienda kubata netsoka. Iwe mai wacho uri pasi pemvuri uri kuti Mwari mandirasa, mwana wangu akandikanganwa akaenda kumarimuka. Hakuna chiriko kumarimuka, hana kana asina hana. Kana munamatira vana, chinhu chinonzi receiving is more important than giving. Nekuti you give what you have. Unotonzwa Mwari vachiti, for God so loved the world, he gave his only begotten son, for people to receive the son. When they receive the son, we're not going to rest. Ndine vanhu vari muno vakawanda, they don't pray for receiving. Money is spiritual. The life we live is spiritual. When you have capacity to receive, that's only when you receive. Ukanga uchinzi mari handina mari, zvazviri kureva ndezvekuti zita rako iwewe kubhengi harina chinhu, but mari kubhengi iriko. Haina kubatanidzwa nezita rani rako, kureva kuti zita rako iwewe ndo risina simba rekupiwa mari, asi mari iriko. Can I repeat this? Even vanhu vari kutsvaga dzimba vada kuroorwa, hakuna munhu achazoroorwa izvezvi aine 40 years ane murume asati aberekwa. Murume wako akatoberekwa ariko, iye ari kukutsvaga, iwe uri kumutsvaga, mese muri kudzungaira, hamuna simba rekurisiva. Akaberekwa izvezvi kana uchiti asati aberekwa, umwe akazoita pastatus zvikanzi wangu haana mari yetaxi kwaari ikoko, ndosaka handisi kumuona. Ari kutadza kusvika, haana mari yekombi kuti auye kwandiri. And do you know kuti murume yeye ari kutotsvaga mukadzi akaita sewe, iwe uri kutotsvagawo murume akaita saye, mese muri kutsvagana, but hapana ari kuona mumwe munhu. Why? Hapana simba rekugamuchira. Chisiripo chete i-connection, but all the things they are there. Iyo zvinhu ukatarisa dzimba dziri kutengeswa dzakaiswa for sale in every road, there are so many houses selling, but you don't have a house. Why? You are not connected. Hauna simba rekugamuchira mbecho. Asimba iripo, ground rekuvaka riripo, hakuna ground richazokirietwa mashava kuti uve nemba. Paunofanira kugara paripo, iwe uri kupada, ipo pari kukutsvagawo, asi iwewe hausati wane simba rekugamuchira. The receiving power is the only thing missing on you. As I speak now, banks are looking for people to borrow money. As I speak now, banks are looking for clients. You are looking for money. But do you have the capacity to receive? When they look at your profile, do they say you are the right person to receive?
vana baba namai sechechi takatora nguva yakareba tichitaura chinhu chinonzi giving, tikaita forgo chinhu chinonzi receiving. As long as we don't receive, we don't give. If we give without receiving, we don't give meaningfully. If we give without receiving, we don't give meaningfully. We need to receive. And we need to receive not items, not material things. We need to receive capacity, the generating power, the power to produce. That is the thing that we need to receive more than material things. Because material things will always expire, will always best before death. But if you receive capacity to receive, then capacity always adjust to what is happening. Unonzwa kuvashona tichiti baba vakafa vaine mabusinesses, vana vakatadza kuenderera mberi, toti baba vanga vaine chikwambo. Aiwa, aigona kuita zvinhu izvi ndi baba, vana vaigona kudya mari, havana simba rekudzokorora zvaiitwa nemufesu. Ndosaka pfuma yadi yapera. Pane chinhu chinonzi generating power, kana kuti catalyst, kana kuti producing power, kana kuti making power. You see, there are people who are blessed with the capacity to cause things to happen. And you need to have that capacity. Kune mwe munhu wandikutaura naye mangwananana, wanduda kuti umbodzokera into your personal life. Uti, God, give me capacity to do it. Give me capacity to receive. You know, ndakambopinda ma-interviews before. I have sat there for both professionals and non-professional. Kune chimwe chiso chekuti chichingopinda mu-interview, munhu wese anotanga kubaya foni yake. Paanopedza kutaura, anenge asina basa. Koita umwe munhu wekuti achipinda, munhu wese anongoti tafarira usho. That is the capacity to receive, the favor to receive. Iyo zvinhu unoona kuti pamama muchipiwa tea, kuna atoisirwa half cup. Chiso chako hachikodzeri cup yakazara. Ari kudira ti antoita mistake, zhinji yacho inotorasika, iwewe unozosara neshoma. Simba Rekugamuchira rine risipo. Panyama chaipo ndiro ino muchipakurirwa sadza charo, spoon paunenge wakupakurirwa inongoenda pazibhonzo rine runda chwa. Pane mumwe ari panext ponyatsoti zinyama chairo riri right, oh, iwe unongo uchingorumana nerunda iroro. Pane mweya unofana kurambwa kana tasvika panguva yekugamuchira, kuti Jehovha ndibvisire iwo mweya unondirambidza kugamuchira. Uri kutoseka, tarisa paunopakurirwa, unoyedza unondaisirwa runda bana. Munhu wacho apakura haakuzivi, hamuna kumbotukana, but zvinongokuteerera so. Ukashaya simba rekureceive, unoisirwa runda. Pano mwe mwana wamwe gogo akambouya kumboko, pakashanu ndofunga aita grade 1. Grade R or grade 1. Grade R. Vauya kumboko, takagara nawo so. Kuti vagezese mwana airidza mhere so. Kungomubata kuda kumugezesa so. Akutochema. Apa vakadzokera kumusha kuZimbabwe. Patakapedza apa vatodzokera kumusha. Kunyatsoona kuti Simba Rekugamuchira chirungu ka. Mazino ava hadi poloni, mazino ava hadi nyama. Anongoda unoza zvekuti muriwo wakajaira mbora, runi, nemtsema zvinokudaidza so zvichiramba kugamuchira zvakanaka. Ukangosvika murestaurant unotanga kuda urutsa so mweya wekusagamuchira. Kangosvika panenge pari nani unotanga kunzwa noziya so. Paunongozodzokera kumba so watarisana nechimunya ndipo unonzwa appetite yakutanga kusimuka so. Appetite yakutanga kudzoka so.
It's actually a spirit that pastors do not address, that so many people do not address. Unoona munhu achikumbira the gift of giving, asingakumbiri the gift of receiving. What do you give if you don't receive? Ndinogara ndichibvunza chembere zhinji dzarera kuti mwana wangu handipi, ndoti iye wacho anazvo here. Do you know kuti vamwe vanhu vamunoti ava vanonyima, avanyimi, avana? Can I repeat this? Avadi, avana. Iwo mweya wekusava nazvo ndo watoda kumbodhila nawo, wekuti haureceive, so haugamuchiri. Pamwe pacho iwewe wacho usati wagamuchira chimbogamuchirika. Iwewe usati wagamuchira, iwewe wacho pray for the spirit to be received, the spirit to be accepted. Ndinoona hangu panouya vanhu kumba uko, pamwe pacho unotozobvunza vana kuti ko mamupawo here dringi. Umwe achingosvika padhoo, umwe tirei dzinotopesana vachida kumupa double, but umwe anokanganikwa. Rega kukanganikwa muspiritual world pane paakuropafadzwa vamwe. Simudza, handisi kuti ndine munhu wandiri kutaura naye, but mandiri muri kungonzwa kuti kune vamwe vanhu vekuti they have not received for too long. They have stayed a life that is not full of receiving. Vamwe vanhu vatori nezvese, but they cannot receive. Ndinombopa matipi pane vanhu vanorivhesesa mota vaya. Kuno umwe kuti mari inenge itoripo, but unoita nungo dzekuvhura window. Mari ichitoripo apa, uchitoiona kuti 5 rand, wotorivhesa hausi. Koita mumwe kuti unotsvaga nepasi pesiti kuti umupe. Asi vese vari kuti come. Umwe haana mweya wekureceiva, umwe ane mweya wekureceiva. Avese vanodhiraivha nditenderana ineni. Hausati wambonzwa kuti unongomuona utotaka kusvotwa uchitorivhesa mota yako uchienda nemari yako, uchingonzwa kuti awe haangadyi mari yangu. Ndo zvinoitika muspiritual world kana yanguva yekureceiva. Unoziva kuti pane mwe mweya wani wandakambonzwa mwe zuva Mwari vachitaura neni. Unoziva kuti kune mwe munhu kuti unoroorwa kana kuroora kana kuberekwa mumhuri. Mekuti vanhu vanotorwadziwa kuti udye mari. Unoona munhu achirwadziwa nemukadzi wake so kuti adye mari, achinyatsonzwa kuti ndiri kuita losi, maroverwa ari kuita nyama panapa ndabhuroka. Kozoita umwe ari kunzi rovai mama ndovedzera here, muri kudai Simba Rekugamuchira. Kozoita umwe kuti akapinda mukicheni, ndakaiona hangu pamastatus, unotomuti vamwe havasati vadya. Zoti shashai iyoyo haina nguva ino. Kune munhu wandikutaura naye mangwanani kuti pane simba randikuda kuti unzwisise kuti Jesu pavakatumira Mwari pavakatumira mwanakomana wavo vaida kuti agamuchirwe. Chinhu chinonzi kugamuchira chinoshanda nechinhu chinonzi nurturing. You need to nurture your talent. You need to nurture what you have received. Yozve ndichitaura kudai so kuno munhu ari kufunga kuti pastor, do you know that once you receive, you give, you create more capacity to receive. But if you don't have, you don't give. Pano munhu akamboya akati pastor ndoda chaizvo kukuitirai zvakanaka. Ndikati saka sei usingaiti? Hanzi but nendisina. Ndikati sei usina? Do you know kuti pane spirits, territorial spirits that we do not address? Like this spirit of non-receiving, we hardly speak about it. We hardly address it. It's a hiding spirit that we don't address. Kana tichinamatira vanhu tinoti receive. But so many people, when they hear the word receive, they think they are receiving material things. But I want you to know, kune chinhu chinonzi the power to receive. Ndoda kupa example yemachechi. Unoona kuti pane chechi inenge iri out of town, munhu anofamba netsoka kuendako. Koita iri pa next naye anoidarika. So when there is no power to receive, so many things pass by. When there is no power to receive, when you have power to receive, people around you, they are eager, they are hungry, they are willing,
They are there to help you to the next level. But if there is no power to receive, you become resistant. People resist you. People close their doors against you. People reject you. Power to receive. The Bible says correctly. Abraham, Isaac planted. He planted, but he 100-fold, meaning to say receiving in a multiplication. Whatever you have, it must multiply if you have capacity to receive. I'm a pastor, I receive people. Kunumwe munhu wekuti unoremerwa nenyaya dzake so. Unoti panapa ndiri kupusha bhara risina vhiri. Ukamuka so uchida kunamatira munhu so unongochirohwa nehope so muzita raJesu uchatsoona kuti munhu uyu akarema. Kwaita umwe munhu wekuti ukadaidza zita rake so unonyatsonzwa kamwe kamoyo kari kuti pray more, pray more, pray more, pray more, pray more. That is the spirit of receiving. When you have the spirit of receiving, people who are influential, they are eager to work with you. Aba vanoti receiving vana hamusi kupada. Unoti vanhu vazhinji havanzwisise kuti pane simba rekugamuchira. Simba rekugamuchira. Kutova nesimba rekugamuchira. Ende vanhu vazhinji vanofunga kuti I will be working hard so that I receive. Can I tell you this? The same planting that Isaac did, everyone else did the same. But the power of receiving was different. Kuna munhu anoda kuti abatise chinhu chinonzi kugamuchira. Ingoti Mwari ndipei simba rekugamuchira. Unoziva kuti I always see kuti unobata chinhu so nemaoko ako achikure. Umwe obata chokura. Ndakadzidza chinhu 1 pamakuriro andakaita. Mukarerwa mumba mese. Ava vachirera vana vavo pa next door. Ava vachirerawo vana vavo pa next door. Muchienda kuchikoro chimwe chete. Asi simba rekugamuchira ndo rinosiyanisa vana. Pavari kunokura, umwe anogona kugamuchira, umwe haagoni kugamuchira. Asingagoni kugamuchira haendi kure, anogamuchira anoenda kure. Iyo zvipanapa ndiri kupaumba, tengai dzimba, tengai dzimotikari, torai malicense. Rimwe rimwe rakavhara nzeve kudai harigamuchiri. Panongonzi gamuchira anofinyamisa kumeso. Pese panotaurwa nyaya yereceiving anenge akafunyamisa kumeso so achifunga kuti ndezvevamwe vanhu. Iyo zvindine zvirema zvangu so munhu wekuti akaremara so izvo zvikuru kunaye so haagoni kana kusitata mota haadi. Asi windi ukamona achidaiwo kusimudza chigunwe kuna windi unonyatsa unoti shasha iri mucomfort zone nawindi. Iyo zvipakavharwa tireni umwe ari kutondamata Mwari vhuraiwo tireni. Mwari makatiomesera mukati tireni dzisimbi dzetireni dzibiwe. Unyatsoshawo kuti ko munamato wetireni wakasiyanei newemota. There are so many people, when they pray, they don't pray for progressive receiving prayers. They pray for compromised receiving prayers. A compromised receiving prayer, you want to receive a second thing. You don't want to receive the primary thing. You want to receive what others have done, not what you do yourself. Receiving. Receiving. Receiving, it's an active ingredient that you activate yourself. Receiving, it's an active ingredient that is found in men, but they have to activate it themselves. No one is going to activate you to receive. The passion and the hunger and the type of friendship you have will kindle the capacity to receive. When you need to receive, it's something that you must not do subconsciously. It's something that you need to activate and do it consciously. Pakaoma kana togamuchira atigamuchiri zveaccident zvekupatika ndaanazvo unogamuchira nekuti uri kuda kugamuchira. Kune vanhu vanorarama inonzi accidental life. Chese chaainacho is circumstantial. There's nothing planned.
There's nothing coordinated. There's nothing decided. It's what is circumstantial. Chongoti kuri kuitwa match, unotozobvunza kuti vari kumacha vachiendepi pakati pavo. When you receive, I've learned this. When you receive, the word of God taught me, people need to purpose in their hearts that I now need to receive. The Bible says Hannah purposed in her heart and she stayed behind to receive a son. She made a pledge to create capacity to receive. Hannah made a pledge to create capacity to receive. Hannah made a pledge to create capacity to receive. It was not natural. It was a calculated move, a planned move, and a pledge was done to receive. So, Pamepacho, when you want to receive, you need to activate your heart. You need to activate your mind. You need to plan receiving. It must not be accidental. Ndoba unozobvunza munhu kuti uda kudyei chero statement yakaremara. What can I offer you? Anything. Vanhu vanoti anything, tora imvura muisa sauti, mumpa glass. That's anything. Kune munhu andikutaura naye, ngotora mvura wosanganisa sauti nemhiripiri, wompa glass. At anything. They mean anything. And in the spiritual world, there are people who are asking for anything. Whether ma mepo, whether ma demoni, whether they are asking for anything. Receiving. I've learned this and I'm trying to learn this more. When you want something, be specific. I've said this to people. Many people are asking God to bless them, but they don't know the kind of blessing they want. When you go before the Lord, go with specifics. Be a person who dreams and prays and activate that dream. I've got a situation and I've understood your situation. What are you doing towards your situation? And they don't have anything they're doing. Can I tell you this? Mwari havana kumbotaura na Jacob kuti iwewe chireceiva mhuka dzalabani. Jacob anototaura ega kuti vana vangu vakadzi vaviri ndinavo. Panguva iyoyo Rachel anga atomupa futi mumwe mukadzi, anga ane vechitatu. Paanopiwa wechi4 aine nhumbu Leah, a concubine ya Leah ine nhumbu. Ndo pari kunzi ane mukadzi wechi4 akapiwa Leah by default, vapiwa Rachel. After that Rachel vatadza kuita mwana, vatora muranda wake vapa Jacob. Rachel Leah paakarega kuita vana, abereka mwana wechi4, anobva atorazve mwana muranda wake omupa Jacob. Gore iroro muranda waReya aine nhumbu. Ndo gore rakanzi naJacob, vana vari kuwanda, vakadzi ndinavo, asi pfuma yakawanda pano ndeya Labani. Ari kumafuro kwete Mwari iye kwakuti ndaakushuura nzvimbo idzi inenge yanwa ndo yangu, kwakunonegotiata naLabani kuti dzine mavara Labani hadzigoni here kuita dzangu nekuti vana vari kuwanda ndisina chinhu. Ndo pari kunzi naLabani, ndakutendera ngadzive dzine mavara. Ndodzokera paya pandambotangira paya ndichiintrodusa semoni yangu, pandati pamwe pacho hausimudzwi nevanhu. Ukamirira kusimudzwa nevanhu unoshanda upenyu hwese usina chakanaka chawagamuchira. Kana waakuda chakanaka iwewe ita uchigamuchire. Ndo panosvika Labani obva ati Jacob onegotiata oti dzine mavara ngadziuye kwandiri.
akacreata the power to receive by thinking craftily. Akafunga ega Mwari kwakuzadzisa. Vamwe vacho tiri muno takamirira Mwari, iye Mwari akatotimirirawo. Can I repeat this? Isu tiri muno takamirira kuti kana Mwari vazotipa, Mwari ari kuti kana vazotaurawo ini ndichaita. Saka unodzimara kuchembera, unozotanga kudhiraivha mota vakuda magirazi ekusaona, wabof at 60, wozotanga kuwana car. I need to talk to somebody this morning. I want you to start to raise up your mind, raise up your standard, start to be purposefully ready to receive. Tanga kufunga zvekuti ndinogamuchira sei. Tanga kuchallenge mind yako, challenge my surroundings ako, challenge your situation, and start to purposefully be eager to receive. Create the hunger and the appetite to receive. In you there must be something irritating you to receive, where you say, in my days, pamazuva angu ekurarama, ndinofanira kugamuchirawo chakanaka. Kune vanhu vari muno vandiri kutaura navo. Learn to receive. Have the ability to receive. Have the desire to receive. Say in you, I want to receive. The Bible says search. Can you come back again to Matthew 7:7? Just throw it again. Bible writes, keep searching. Keep knocking. It did not say knock. Ndine vanhu vekuti akaedza chinhu chikaramba anoramwa. Akaedza chinhu chikaramba anoramwa. Can I tell you this? Vese vanoramwa vaspededzei padhuze neni. Zvavari kuramwa izvozvo ini ndiri kuzvida hangu. Keep asking and it will be given to you. Keep searching and you will find. Keep knocking and the door will be opened for you. Meaning to say, you need to receive. I am insisting on the capacity to receive. People must generate capacity to receive. Ende vanhu vazhinji vanotya kuti ndikagamuchira vanhu vanoti kudii, ndikagamuchira nyika inoti kudii. Matyire anoita vanhu zvinhu zvinobhadhara nematyire nemafariro inoita vanhu zvinhu zvisingabhadhari. Inini hangu handina dambudziko nekufara nhasi, mangwana ndomuka handisina. Ndinotokoshesa pandatombofarawo ipapo nekuti zvatombonyorwa mumakoreniki. Ndine vanhu vari kuti hatichatengi dzimba, maZimbabweans ari kuti dzokerai, kogore rinouya tinenge taenda. Takabva 2008 tichingoimba rwiyo urwu, muri kutongochembera muri munomu. Vamwe venyu hamutodzokeri kana nekuomera kwavakaita, nekusada kugamuchira kwavakaita. Even ukafa hatigoni kukudzosera, hauna chunhu tokuiga kuno, saka hausi kudzokera. Vari vamwe tichangoti kutenga guwa uko 1.2 bhokisi tongotora madhoo atiri kubvisa pamadhoo tobatanidza tokuviga. Saka kana wakaomera usangoti tiri kukudzosera kumusha, tinokuviga kunoku, tinodhira neve wafa hatinei nei zvapera. Nemaomerera wakaita aya usingadi kugamuchira chinhu. Ende unoziva kune vanhu vekuti neparufu chaipo hapauyi vanhu because pane pasina chekudya. And I can tell you kuti vanhu vanochema parufu i4 kana 5 vazhinji vane vachitoda chikafu. Unotonzwa vanhu vachitobvumirana kuti ndiani ari kutanga. Hapana chinotyisa pakufa. People have been dying, people will be keeping dying, and people always die. It's a reality. Vanhu havareki kudya parufu. Unonzwa pane inonzi nhamo, koita inonzi funeral. Yekuti sipo iri kugezeswa maplates ndo inenge chipiwa vanhu kuti vageze kumeso parufu rwako iwewe nenyaya yekusada kugamuchira. Vanhu vakati zii panoti kugamuchira apa vanhu havadi. There's nothing. Kugamuchidzwa nevanhu hakunyanyi kunakidza. Tendera Mwari vachise chavakadyara mauri chigamuchire. Zvindichitaura leso mastandards evanhu akaderera singaiti panyaya receiving. Izvozvi pakaita munhu anouya neBugatti panze apa kana neMaserati, do you know what we say? Ane chikwambo.
Hakuna panombonzi Mwari wamuropafadza. Asi ukauya neuno, oh glory be to God, Jehovah Jireh, the Lord who provides. Netundimi tunobuda vanhu vakatenderedza chiuno chimota chekuti mufundisi wakatsama vanochitakura pamafudzi vachichifamba nacho. Ndopaunoona vanhu vachifara ipapo. But pakaita munhu agamuchidzwa zvine substance. Unoziva chinzi akaenda kuNigeria. Ndosaka makakura muchiti hama dzenyu dzese dzine mari varoi. Iyo zvindi chitotaura dai so. Unotonzwa kuti anzi vanhu kwaba mukuru vaitishandisa tichikura. Maishandiswa nani? Imi muchitadza kuzvishandisa mega. Tarisa munhu ari padhuze newe. Umuudze kuti aina mufundisi, hakuna pfuma inobva kuna Satani. Pfuma inobva kuna Mwari. Tendera vanhu vane mari dzavo kudya iwe uchikopera manotsi uchiteera ikoko. Zvirichitaura dai so Simba Rekugamuchira so arimo muwanhu. Iyo zvirichitaura so vanhu vazhinji havadi kugamuchira. There is that receiving, it's a gift. You need to have a gift of receiving. Ukataura unonzwa Rebecca anongoti hanzi paakangoona so ava atotanga kutongofidha madhongi. Kureva kuti pane makamera kune mumwe munhu wekuti munana unouya wopfuura nepauri. Asi hausi ready to receive. Munana uripo but iwe hausi ready. Mukana uripo but iwe hausi ready. Ndinombobvunza hangu vasikana nevati kurei vasina varume kuti mbofunga vanhu vavakaramba. Just go izvezvi kana uri musingo chimbofunga vanhu vavakaramba. Vakauya vachichema iwe ukati kwete. Imbovafunga izvezvi so ring your bell kuti ningi ndakamuramba. Ningi ndakamuramba. Ende unongochiona kuti wese wauri kuramba ndo vari kuita kwazvo. Wacho wese wauri kuda iwewe ndo madzangaradzimu. Unyatsoona kuti mweya wekureceive. Imbotarisa vanhu vavakaramba. Ini nditori nevo vangu vakandiramba. Wekuti vari kungoti nhai Mwari pepe ndakarara hope dzinengei. Nditori nevo vangu vakandiramba wekuti akatarisa akati aidzidzi ndinofane nzara. Izvezvi manje ndobakupota achinanzvira miromo. Nguva yadarika. Vana baba vese vanoziva, vazhinji venyu makanzi 1 2 3 wasiiwa pachena. Zvirichitaura so mumwe nomwe ari kutomwa mapiritsi ake so achifunga munhu waakaramba. Ufunga dai mufundisi wakakurumidza kundidzidzisa nyaya yekugamuchira. Pamwe dai izvozvi ndisina kuuya ndichinayiwa. Ini zise munhu mukuru handina hangu zvandataura. Ako chokwadi chinotiza. Unengo even vamwe vana mai vari mumba kwete vari single. Vamwe vakaroorwa so ari kutotaurisa kuti pai ndakaita mistake ndakagamuchira asiye. Varimo izvezvi vakagara muno. Akatarisa munhu akagara naye kuti but nhai Mwari ndaifungei papa. Nevarumewo varimo vari kuregret. Ane umwe aitomusekerera akasiya akanotora chaainacho chinogara chakakwinya kunge chikwambo chogara chaka mukadzi wekuti haasi mairi unogara nemunhu anogara afundu mwana kunge muroyi asaya munhu wekuroya. Kugara nemunhu ane kumeso kunenge cheni dzakaunganidzwa anogara akakunya fesi so. Funga kuti but wacho wakaramba unongomona achismaila everywhere. Yatsoro kuti panapa ndakanyura. Mweya wekureceive. Kana monamatira the spirit of receive, not only receiving but receive the right thing. Receive things that are substance. With the substance receive things that transforms life. Naimboudza hangu munhu usazondirekodha. Even mufundisi wako chaya anokuparidzira pambacho unofanira kufunga kairi. Sangoparidzirwe nezvidzangaradzimu. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
uyezve kusvika kumunhu toti asista ndaukuroora yangu kuswera mangwana unopenga here ndapenga papi imi manga muchitsanyira nyaya iyi vanhu havadi kugamuchira vanoda kutenderera so zvinhu zvine kaprosesi so zvine mamepo bhaibheri anombosvika rinongoti hewo mary uchabata pamuviri harina kumboti pamusoro iyi hapana kumbodyiwa nzwara zvinhu vanhu vazhinji havasi ready to receive. That's why God is not blessing us. We are not ready to receive. Sometimes we are being blessed but we don't see it. So many opportunities come but people are not ready to receive. They are ready to work and they don't see it. They just don't see it. If something good is about to happen to you, you see people get in a resistive mood. They don't want to receive. There's a spirit that is in people that do not want to receive. People are resistant to good things, especially in their lives. Ndaitaura nevamwe mai svondo rakapera nanzi mufundisi namatai murume wangu ndofunga nezvaari kuita is too extra nice. Ndikasaka ndonamata nchiti kana ari extra nice ndoti ave rafu here uda nditi zvikanzi is too nice mufundisi something wrong is about to happen anoassociata zvakanaka something wrong. Ndikati saka ndonamata ndichiti ndoti ambokurova mbama here uda ndinamate kuti zvikanzi is too nice. Ndikati enjoy the niceness. Even paine zviri kuitika mazuva acho iwe watomboonawo zvakanaka kana zvinoitika zvaitika tozviona zvaitika. But how many of you who have seen life changing in a positive manner mukataka kufunga kuti zvinhu zvashata? Vanhu vazhinji havadi kureceiva. Iyo zvinichitaura munomu kudayo ukasvika kubasa ukanzi wawedzerwa mari munhu ataka kubvunza kuti is it me? So who should it be? Is it you? Who should it be? One of us is akaropafadzwa naMwari. I can bet you next week hapana ndogara padhuze naye. Vanhu havadi kugamuchira zvakanaka. Munhu akaitirwa zvakanaka, people run away. I need to tell you one thing chinorwadza muupenyu. Shamwari dzawinadzo ukaropafadzwa naMwari dzinoenda. Shamwari dzawinadzo idzodzidzo ukafuma varopafadzwa naMwari zvinhu zvaakufamba vanosuduruka. Why? Havagamuchire zvakanaka. Havasi ready kugamuchira zvakanaka. Mbotaridza munhu ari padhuze kuti gore rino ndofanawo kugamuchira chakanaka. I have to receive. Do you know that when God blesses us, sometimes it's not about what we have done. It's about our mind being ready. It's about our mind progressing. It's about us creating capacity. I always say this. We all go to the river to fetch water. If we are fetching from the river. Anaenda ne 5 liters. Anodzoka ne 5 liters of water. Anaenda ne 20 liters. Anodzoka ne 20 liters of water. Anaenda ne 40. Anodzoka ne 40. Saka zvinhu zvizhinji zvatinazvo zvinoenderana necapacity yatakacreata matiri isusu. If you don't create capacity, you take very little. Even my families atinavo, my spouses, vana vatinavo, some of us we don't even receive our children 100%. We enjoy our children so much little. Why? We did not create capacity to receive them. We don't receive. Ati enjoy vabereki, ati enjoy my spouses. Why? Wakacreate this capacity. Wakagara wangoti munhu wandinogara naye anorizena kusvika. And aumpe room yekuti ugamuchire zvakawanda kubva kwaari. Even my pastors, you may not even use your pastor to the full capacity, depending nekuti what kind of a container do you have and what kind of capacity do you want to receive. Can I repeat this? You can only go as far as the capacity of receiving that you have created. Ndinotarisa mapay slips evanhu through my tithe. Unonyatsoona kuti munhu uyu anozvinyima uyu. Haararami upenyu unoenderana nezvaanowana. They are not adventurous enough. Vanhu vazhinji, they are conservatives. They are not adventurous. Inini hangu samufundisi kuvanhu vandinoparidzira. Endai uko munova adventurous. Kana mukanonyura munodzoka. Ini ndiripo.
Can I repeat this? Mukanonyura munodi munodzoka. Ini ndiripo. Ini ndikutotsvaga munhu anoendesa bond rorambwa raenda. Pane munhu ari kuti handiqualify. Who said you do not qualify if you did not try? Andina mapepa. Andina chakati. Do you know that people magnify what they don't have? They do not magnify what they have. People see the negative around them. They do not acknowledge the positives around them. Such that your mind is negative driven instead of being positive driven. If you look at a person before you successfully condemn what wrong they are doing, how many things they are doing right? Ndezvipi zvavari kuita zvakanaka? Muchechi chamo kuno vanouya unorara. Angosvika muno manda aurohwa nekahope so. Pese paari anokotsira. Pese panongotaurwa zvine musoro anenge akokotsira. Manheru ndo panenge akamuka achichata na 12. Pane zvinobhadhara so. Unotaura kuti kurara itori dhimoni chero. Ona. Wangogara pasi. Paunongosvika pane zviri useless. So dzavhura kumeso. Wangosvika pari right so. Unotaura kuti mweya wehope. Ndakamboudza vana vandaiticha rimwe gore ndichiticha. Ndikati usazombofa wakadanana nemunhu anokotsira pane vanhu. Munhu iyeye anokotsira pane vanhu ko kana ari ega. Unodanana nehope ugororana nehope. Unoziva kuti kukotsira chaiko sleeping, it's a bad habit. The longer you sleep, the poorer you are. Most poor people sleep long hours, very long hours. They eat a lot of food around 7 p.m. and sleep until tomorrow morning. Akakurovera sadza so. Anorom zvekuti achingopedza anobva anoka off anomuka kwachena haaroti hapinduke haaku. Musazoti mufundisi wanga wachitaura imimi dedi munorohwa izvi ndezvekuchechi asi vazvinzwa. Alright, Mwari ngavatiitire zvakanaka. Power of receiving. We need to receive. Pauri kuenda kumba, there's one thing that I want you to go sing, that I want you to go repeat, that I want you to hammer. Say, God, give me the capacity to receive. To receive people who are sound in my life. To receive substance in my life. To receive things that takes me to the next level. God, I want to receive. God, I want to receive. I will share with you what I've received, but I want to receive. God, I want to receive. If you forget everything that I've said, continue to sing this song. God, I want to receive. Mwari ndoda kugamuchira. Mwari zvakanaka zvese ndoda kugamuchira. Kana ndagamuchira, I will share with you. But the primary thing, I want to receive. God, I want to receive. You know, if you continue singing this song in you, God, I want to receive. God, I want to receive. God, I want to receive. Not to receive perishable things. I want to receive substance things. God, I want to receive. And when you receive, be willing to take challenges. Because anything that you receive that is meaningful, it also takes some steam out of you and brings enmity. Regai ndigamuchire maisanud vari pakati pedu all the way from Carlton View. Vari kuchikoro as a student. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka nasi vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. Receiving. Mbotaura mo kana uine pekunyora, I want you to write this. God, I want to receive. You must always purpose, God, I want to receive. Whenever you are expecting to receive from God, you cultivate a miracle. You attract a miracle. You attract positive things. Anyone who is willing to receive attracts good things. If God is to give anyone anything, he starts with those that are eager and are willing to receive. When God wants to bless us as a nation, he starts with those that are hungry to receive. Those that have appetite to receive.
usamirire kuti zvandinoda zvichauya. Be active. In conclusion of my message, kana uine chauri kuda, iwewe uine chauri kuda, purpose, go towards it. Don't wait for it to come to you. If you want something, don't wait for it. Advance. Ndinowanzoshandisa courtship pakuparidza. I still think kuti vasikana vakaroorwa vamwe vacho vanga vari forward. Vamwe vacho vanga vasiri forward nanhasi havana kuroorwa. Vaimirira kuti vachatangwa kusvika season yapera. Zvekuti akatanga umwe ndiani hazvina kukosha, panongoberekwa vana potochatwa tichienda kumberi. Zvekuzoti akatanga umwe ndiani ka iyoyoyo inhoroondo yekuseri kwebhuku. Hatitozivi kuti pakati pababa namai Nyabadza akatanga umwe ndiani. Ivo vari tu vanoziva. Even pakati pababa namai Masuka kuti akatanga umwe chaiye ndiani, I don't know. But ivo vanoziva. But pane zvimwe zviso zvokuti ukangoona vachifamba vari vese sababa namai unogona kungofungidzira kuti uyu ndiye akatanga. Asi yafungidziro zvakakosha ndezvekuti ndibaba namai akatanga, because kune vamwe vana baba wokuti unonyatsoona kuti uyu akabatsirwa uyu akabatsirwa. But izvozvozvo hazvisisina kukosha. Chakakosha ndechekuti ndibaba namai. Ende pana vamwe vana mai vari muno vari kutoti mufundisi munoreva ini ndindakatanga. Varimo but chandinonyatsoziva hangu ndechekuti tsika dzedu dzevatema dzinoti vana baba ndo vanotanga. Asi chokwadi chaicho anotanga umwe ndimai. Bvunzai inini. Unonyatsoona kuti makwazisirwa andaita apa kapa handikundikani ndinobudirira nekuti vana baba havatangi kana vachipaine defeat. Unonyatsoona kuti munhu uyu koyu ane zvaaita uyu. Chokwadi vana baba vazhinji vamasinire vanopupurirana nini. Unonyatsoona kuti makwazisirwa andaita apa handimbonyuri, regai ndichitanga. Chokwadi ndinokuvimbisai ukanzi neziso ga wozonzi asiyana neni but uzoti ziso ratitaurai. Saka if you want something, go towards it. Don't wait for it to come to you. Unonyatsoona kuti makwazisirwa andaita apa akasiyana. Vana baba vese vanozviziva. Haumbotangi paunowana defeat. Unonyatsoona kuti munhu akatarisa kuno ukamutarisa obva atarisa kuside obva aignore. Unonyatsoona kuti apa ndinogona hangu kuzokwazisa kuti makadii henyu moenderera mberi. Saka ndo zvazvinoita, if you want something, go towards it. Don't wait for it to come to you. If you want to receive, walk towards what you want to receive. Don't wait for what you want to receive to come to you. Because if you wait, you delay the time to receive. If you want something, move towards what you want. Instead of kutenga chechi inoi, takatotuma maspy. I came here 3 times, I was rejected. One time I was racially abused by the pastor who was here before this one who sold it to us. He told me point blank, I don't give to this beautiful church to blacks. Point blank, one-on-one, not sending a messenger, face to face at the gate there. I was walking praying. He said, what do you want? I'm looking for church to buy. Sorry, but I don't give my church to blacks. This is reserved for whites. And I walked away. The next time we came, I didn't come in person. I sent Baba Manivi na Baba Moyo as spies during service. Budai vakomana munoona kuti panopinda vanhu vangani mutsvage kuti ndiani wamungataure naye. Vakawana 1, 2. One ndiye akazoita the conduit to where we are now. Tatotuma maspies. Hatina kumirira kuti chechi chauya. We went there
4 times. First attempt rejected, second attempt rejected. Second attempt, the church was being sold. Then it was sold to the current friendly pastor, very sweet man of God, who gave the church to us. He is the one who bought it ahead of us. In 2016, yes, after we were rejected, then now they've given it to us. They moved to Klufendale, to another church. They bought another church in Klufendale. So what am I saying to you? Keep knocking, keep asking, keep searching. It's a principle fundamental to anyone ready to receive. Anyone who is ready to receive must keep knocking, must keep searching, and must keep asking. You don't receive by not keeping doing it. You need to do it over and over and over and over again. Being rejected does not mean you are not worthy to receive. It's just a phase. Be able to manage rejection. Be able to manage disappointment. Be able to manage sometimes being humiliated in the process of receiving. So receiving comes with humiliation, comes with rejection, comes sometimes with that thing of, okay, you are resisted, I'm put down, I'm reduced. But when you want to receive, persistence is so key to receiving. Anyone who is persistent, they end up receiving. So persistence is a quality of receiving. If you want to receive, you need to be persistent, you need to be enduring, and you need to have a character that you are not easily dismissed. Nasi handichiticha zvaita zvakanaka. Wazvinzwa? Mwari vachikudzwa. Ndibvisirewo pulpiti vanondibvisira. Ndoda kutaura izvi. Patinonamata to celebrate for few minutes. Tobva tazoenda kumba. Vangani vachakafara. Handina vandatuka handitika. Yanga iti celebrating mood. I want you to receive. Pauri kubuda muno receive. Regai ndigamuchirawo baba garai zvakasarudzika pamwe chete naamai. Chingoti yaka mudenga. Simukai vanhu vakuonei. Mai garai simukai zvenai weduwe. Munhu vana vanongovaona vari one. That is the man behind that woman. Mwari vachitiitira zvakanaka. Or the woman behind that man. It's up to you. Ndo baba namai garai Mwari vachitiitira zvakanaka. Vakugara padhuze nechurch. So ndinovimba kuti pese pavanenge varipo baba garai vanenge vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. Muri kuona kuti mai garai vane monya yavo musavadheerera. Simudzisa ruoko rwako kuna She. Baba ndinokutendai nezita raJesu. Makatipa mwanakomana kuti timugamuchire. Tive nesimba Rekugamuchira. Create in us the capacity to receive and to retain and to grow, to nurture and to expand. Father, I pray in the name of your Son, Jesus Christ, that you have given unto us, that we may continue to increase and receive. Baba, tigamuchidzwe zvakawanzika zvemweya, tigamuchidzwe zvakakora zvepanyika ino. Maoko edu ngaagamuchire pfuma, miviri yedu ngaigamuchire mfaro neutano. Baba, isai simba rekugamuchira mweya mutsvene, agare matiri tichigogara maari. Nyasha dzive pamusoro pedu, kuzodza kwenyu Mwari kuve pamusoro pedu. Zvatakupinda muguta Mwari, zvakanaka zveguta rino ngazvitere upenyu hwedu. Nyasha dzeguta rino ngadzitere upenyu hwedu. Kuzodza kwenyu kuri muguta ngakutere upenyu hwedu. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Praise team. Uyai timbofara tichipa kuna She. Pane ira anoda kugamuchira Jesu saishe namuponesi wake kekutanga muupenyu muzita raJesu. Kana waripo you come, you kneel down, I'll pray for you. But pari zvino toda kumbofara pamberi paShe tichipa celebrate this wonderful building. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Zvegumi zvedu nezvipo zvedu zviuye kuna She. Taitirwa zvakanaka mwedzi wedu wapera. Ngativimbikei kuna She pazvegumi zvedu nezvipo zvedu. Tichifara tiine praise team yedu inotungamirirwa na Sister Gracious. Tichiitirwa zvakanaka. Takabva nawo
kugrassfit kudenga kwatainamata seshiri, tikaenda mugaraji navo, tazouyazve navo pano, Mwari vachitiitira zvakanaka. Our banking details there aiflaitwa tichiona Mwari vachitiitira zvakanaka. Ngatisimukei timbofara pamberi paMwari. It's a celebrating day. It's a day that we want to celebrate for the Lord and before the Lord. Gore rino rashe ashte, gore rino, gore rino, ashte, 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 gore rino, ashte, gore rino, ashte, gore rino, ashte.
vangani vari kuti praise team inongogona iyi. Haleluya. Tinoenda kure naJesu naye. Ndisi kuona vanhu vari kufara kumaterisi uku. Vana Fidei are not happy. One more time, let's celebrate. Hakusisinazve imwe first Sunday pano. First Sunday yedu is today. And one more, tifare. I know toda kuenda kumba, but ngatingo celebrate hai. Bamunopedza nhasi mombotorwawo mafoto muchingoisaisawo pamastatus zvichitiitirawo zvakanaka naye. Muchingoisaisawo pamastatus. Hanzi ukaita chakanaka haungafari here. Andirya nhasi tichitorwawo mafotos tichifara tiri pamusha wedu tichipoza ground rese it's open. Munofara ndofunga mvura yatsikira izvozvi. I'm not sure. Ukotainzwa kaichiti bobobo kunaya kunoku it's normal. Imbotarisai kunaka kwakaita roof yedu. Just ka roof unoona unga karova picture utokarova pastatus. Andiya dread Ray rovai ngoma mabudawo mugaraji vafana imimi. Youth muriko ere uko, mateenagers muriko ere uko, vana baba muriko ere uko.
Hapana kana urongo uri kutonga mandiri. Hapana kana urongo uri kutonga mandiri. Hapana kana chirwere chinotonga mandiri. Hapana kana Ngoti Mwari wakanaka wedu we one stanza only. Handina kuona mai makanda varipi. Where are you? Can you make it today? No, it's fine. You can rest. All right. And they told my name is Shapadus, Rumbing Mike, my tongue, my mouth, or Mike. It's fine. All right. Nika ino yakanaka, inofadza vanotenda. Nika ino yakanaka, inofadza vanotenda. Mwari wangu ndipe rudo mambo, nekuti zvese ndezvenyu. Mwari wangu ndipe rudo mambo, nekuti zvese ndezvenyu. Nika ino yakanaka, inofadza vanotenda. Nika ino yakanaka, inofadza vanotenda. Mwari wangu ndipe rudo mambo, nekuti zvese ndezvenyu. Mwari wangu ndipe rudo mambo, nekuti zvese ndezvenyu. Ndikanderera dzawanda, dzinodawo vane rudo. Kundikanderera dzawanda, dzinotodawo vane
Ishendinzwe nokufara. One more time. Tinzweine tsitsi dzenyimi. Ishendinzwe nokufara ndinzweine Symbolize the abomination.
Shando. We worship you. We glorify you. We magnify you. Our eyes be in the Simba. Maskatano Shumirai Patiri. Rerai Patiri. Yaurai Panchiboino. Shumirai Panchiboino. Zitareyu Garikuzo. Zitareyu Garirebekezwe. Zitareyu Garishimochibo. We worship you. We worship you. We worship you. Glory. We worship you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Chimomberera Jesu maoko. Worship him, clap hands, wave unto him. Muzita ra Jesu. Munhu wese maoko mudenga yakayaka kuna Jesu. Ngarumbidzwe masikati ano. Ngashumirwe masikati ano. Ngashimudzirwe masikati ano. We worship you, Lord. We exalt your name. Simudzisa ruoko rwako Baba, ndinokutendai muri Mwari. Ropafadzai vana venyu pavakupinda muguta. Maita enyu nezuva rinonzi nhasi, zuva ratisingafe takakanganwa nekuda kwenyasha dzamatiratidza. Baba wangu, patakupinda muguta in the same spirit, the spirit of dominating, the grace to receive, the grace, Father, to rule. Give us the grace sufficient unto our needs and surpassing human understanding. Through your grace and your anointing, I bless the church. I decree your blessing. I decree your guidance. Pakupinda nekubuda tiropafadzei. Musha uno Mwari wamatipa tigone kuuchengetedza. Parege kuva neanorwa nesu kana kumira munzira yedu. Asi zita renyu rikudzwe, mambo wenyu usvike. Zvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari ngazvirambe zviri chibayiro chinonhuhwira pamberi penyu, kuti zita renyu rikudzwe nezwi renyu rizadziswe muupenyu hwedu, muzita nemuropa raJesu. Amen. Tasununguka. I'll ask Baba Maniwi to lead our word counselor and usher him. We are free to take photos. We are free. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya.
Come on, come on. I trust in you. I believe, say it. I believe You are the God of miracles. you are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God all powerful. You are the God of power. I believe, say it. I believe. I believe. I believe. I believe. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come